tiridza social media matinoswera nichiona kuti nyaya dziri kufamba sendinako ka ka picture kandoda kuradzai kemutungamiri wenyika yedu yeZimbabwe umungameli welizwe redu lizwe letu leZimbabwe so listen, if you are new to this channel, I kindly ask you to subscribe, turn on your notification bell, pega but no upload my videos, you'll be notified. Zvudi kwese kwamuriwa zvikuru vasekuru Saint. Aiwa, ndinokutenda nengo ndigamuchirawo sa sekuru venyu anditi ndirini zvakare sekuru kunyange vatungamiriri venyika. So ndauya navo comrade ED Mnangagwa vari muLexus yavo anditi vari muLexus yavo vakabva Miro vatanga kutaura nekampana kechidiki kanoradza kuti kari kumachi 8-9-10 ipapa zvanditi kampana kabata muhomwe ako picture iyi inotaura zvakawanda zvikuru ameno ngataura nocomment section kuti munoiona semufananidzo uyo wemutungamiriri wenyika kwauri uri kukuudzawo kuti kudii zvanditi uri kukuudzawo kuti kudii mufananidzo uyu uri kutocommunicate ndinobelieva kuti mafotos mapics they communicate that's why ndinochengeta mafotos akawanda zvisingaiti nenyaya yekuti mapics ane kastori kaanotaura so iwe uri kukuudzaiwo kuti kudii hatisi kuita zvepolitics but hava Mnangagwa aka mutungamiriri wenyika hatifane kutya kana kudedera kana tichitaura nezvavo vanoti paukama muzukuru wasekuru Saint zvakare so ngataura ne kucomment section kuti munofungei negesture yakaitwa na His Excellence comrade ED Mnangagwa kukamukomana munotiwo kudi comment section from uncles and the only Zimbabwean uncle Saint sekuru wevatungamiriri wenyika na sekuru wemaminista nichiti chii much love